kuti zimu roizi. Putizi. Ndara. Programme yabarisika mwana. Musesera jega. Vati sekuritasho eh. Vati vane bira ravari kuita saka hanzi tidedzeri manje. Saka i problem yacho ndekuti manje takawanda tini mabrand atakasangana manje. Saka tida kuti tidedzere shona manje takadedza neshona wanzi. Saka imi mubatsa translate muchisa kuchi. Wochi brand yawaziwe. Avaziwe. Angetu. Ore norwanje. Ngatoshize. Ore saka terera. Imbani mumbe. Kwatasu kwaita doro. Arukotasi kwa chizamowa. Dorere kuna maimba. Arimowa kumata nyumba. Mdara kumata. Amusima kuti akakuza chise kushona. Chise chumarego. Hapo zishi. Anenga asina kuna mao. Amena libe kumatako. Mdara kumatako futi. Hey. Kuna mao. Kuna kuna mao ndo kumatako. Amena kumatako? Kuna mao. Alright, problem andiziweka. Hamwe doro. Samwa mowa. Mdara munoruwa. Uvakomana. Kwasekuritashu. Kune vese vari kushungurudzwa nemwe yakaipa mweya madzinza chiki zvisingade kuti ubudirire varipo vanosekuritashu vanopedza zvese ungave kushambiriko chese chinoita chine zvekuita nechiwanhu bate sekuritashu vanopedza bhora chiuba tingatese chinonyebaka ngavambonyatsotarisa vaone kuti dongorerai zvatakaitirwa nasekuritashu vakatibatsira kuti bvisa mamhepo ngavabvunze jemu obvunza maponga obvunza Spencer futi Sekuritashu shamu yevaroyi vanopedza zvese saka kune vese vanovabata nhamba munodziona pasi vanowanikwa kuMaybelline number 7 Anderson. Saka tokutende zvekuti tinokutende chaizvo tinokutenda look at the information information down into the with it.